Madzimambo vechipiri chapter 8 mukatangira iyi paverse 1. Tiri kuona pano nyaya yemudzimai nekuda kwenzara wakabva panzvimbo kunzvimbo yekwake akaenda kunorarama kunzvimbo yeunhapwa, akararama semunhu ari mujeri, nekuda kuti wanga akurarama ari kunze kwekuchengetedzeka ari kumba kwake. Imi munozviziva kana ukabva pamba pako kaenda kumba kwomumwe, mararamiro anonga akuita ikoko hazvina mhosva kuti ndiani, asi kurarama kwako kwakulimitwa, hauchisina kusununguka sezvaunenge wakaita kumba kwako. Kana iye wakuda kudya, iwe ndio pauchadya. Kana iye wakuda kufamba, iwe ndio pauchafamba. Hazvina mhosva kuti une nzara yakadi. Kana iye asati asumuka zvichida kuramba achibaya kompyuta yake, iwe unoramba wakagara wakamirira kusvikira iye ataura brother ngatichende tunodya, nekuda kwekuti wakurarama senhapwa. Dai mwana basa ndizira nyasha. Saka mudzimai uyu wakararama senhapwa ari munyika isiri yake. Zvino dzakati 7 years dzapera, wakaragarira kuti regai ndichidzoka kumusha. Pakupera kwe7 years wakaragarira kuti zvino 7 years dzapera, ndakachirarama senhapwa, ndaregai ndichidzoka ndonorarama semunhu wakasununguka. Zvichida takati chirarama senhapwa kwegore rese rino, asi Mwari watipa zvakare umwe mukana wokuti tirangarire kuti tinofanira kudzoka tonorarama tiri mukuda kwaMwari. Zvichida takati chirarama takabatwa nemusungo wakaipa, zvichida takati chifamba nenzira isiriyo, asi zvino Mwari watipa umwe mukana. Saka mauri kana mandiri ngamuchiswa hunhu wekuda kudzoka kumba kuti ndonorarama ndakasununguka. Dai Mwari tibatsira kutinzwira nyasha. Saka tapiwa gore rino kuti takunopinda mune rimwe gore. Hazvirevi kuti mazuva asiyana, hazvirevi kuti nguva dzasiyana, asi ngaive landmark kana kuti paunokwanisa kuisa hoko uchiti kubva pagore iri, kubva panguva iyi ndakataka zvinokuita sezvakadiwa naMwari. Dai Mwari tibatsira kutinzwira nyasha. Ngatichisimuka tiverenge kubva mushoko raMwari. Wachiri right here? Thank you. Tingaverenga kuna Luke chapter 4. Mukaverenga kubva paverse 1. Ndakaupiwa ini kuti ndiupe wandinoda, inoiwekana
maitenyu. Right. Sorry ndanga ndavhura room. That Luke and it chapter 4 verse 1. Right. Brother Magunda Mganamata. Amen. Tingagare pasi shauri pafazi kuendelea kushukuru. Pa verse 1 parikuti ipo Ishe Jesu Kristo vakange vakazara nemweya mutsvene. Saka ndura kutaura pamusoro pekunge wakazadzwa nemweya mutsvene. Mushure mekunge Ishe Jesu Kristo vakazadzwa nemweya mutsvene, ipapo ndio pavakaenda kunozvinyima. Nekuda kwekuti vakange vakazadzwa nemweya mutsvene, mushure mekunge vapedza kuzvinyima ndio pavakasangana nemwidzo. Dai Mwari atibatsira kuti tinzwira nyasha. Ishe Jesu Kristo nekuda kwekuti vakange vari pasi pesimba nekuda kwaMwari noukuru hwaMwari wakange uchirarama huri mavari, wakabata huri mavari, zvanzi ipapo vakasangana nemwidzo. Pavakasangana nemwidzo vakakunda mwidzo iwoyo, kwete nekuda kwekuti vaigona, asi nekuda kwekuti mweya waMwari wakange uri mavari. Vakange vakazadzwa nemweya waMwari, ndio zvakavaita kuti vakwanise kukunda mwidzo yavaizosangana nayo. Dai Mwari waitinzwiranisha nokutibatsira. Kana wazadzwa nemweya waMwari, kana mweya waMwari wakubata uri mauri, unokwanisa kukupa kuziva nekunzwisisa kuti ichi changu chakunyado chakuuya, asi ichi ndicho wakaipa. Pane imwe nguva nekuda kuti Ishe Jesu Kristo vakazadzwa nemweya waMwari, mweya yetsvina yakauya yakati, iwe ndiwe Jesu mwana waMwari. Dai ndakati kana iwe ndati mazviona here kuti mweya yetsvina chaiyo inozviisa pasi nekudedera ichitaura kuti ini ndiri mutsvene. Dai Mwari atibatsira kuti tinzwira nyasha. Asi akatsura akati nyarara, nekuda kwekuti wakaona mawiro, nekuda kwemweya wairarama uri maari wakamuzivisa kuti uko hakusi kutaura kuri kweshoko raMwari uko, uye zvemashoko yacho kwaari kubva kuchimiro chisiricho. Saka zvaitora mweya waMwari wairarama uri mavari kuti vakwanise kuziva kuti ichi handicho, ichi chakanaka. Dai ndakandiri kana iwe panguva iye pakakanda Mozisi tsvimbo ichishatuka kuita nyoka, varume vaye vakakandawo dzavo dzikashatuka kuita nyoka, zvaigotora kuva nemweya waMwari kuti uzive kuti tsvimbo yakandwa iyi, izvi ndezvokunyepa izvi, asi iyi ndiyazvokwadi. Dai Mwari atibatsira kuti tinzwira nyasha. Nekuda kwekuti zvinouya nenzira yekuti kunyange newe ukazvitarira unoti aishi chokwadi ichi. Mazviona here varume? Nyoka tsvimbo yavarume vaye yashanduka ikaitawo nyoka. Hamuna kuzviona here? Tazviona vanhu vaMwari vaye. Nekuda kwekuti hauna mweya waMwari. Saka zvinoda mweya waMwari kuti ukwanise kuziva nekunzwisisa chinouya mukati muupenyu hwako kuti ichi ndechenhema ichi, nekuda kuti chinouya nenzira yakanaka yausingakwanise kupatsanura iwe namaonero ako nokuziva kwako. Ukatarira unochiona kuti chinhu chakanaka ichi, ukachitarira unoona kuti makutaura kwakanaka uku, asi zvinoda mweya waMwari
kuti urarame uri mauri ukwanise kuziva kuti idzi yave manomano yowakaipa inzira yowakaipa iyi shandura mabwe achive chingwa wakazviona kuti aya manomano yowakaipa auya chakamuzivisa chii mweya wairarama uri maari dai mwari atibatsira kuti nzira nyasha pandaiuya kubva kuzambia ndakagara nevamwe vakomana takagara tichifamba tiri mubhazi tichifamba vakasvika vakatara chikanzi mufanira mukomana taidzikira mjinga chikanzi baba inika kunyange pasina chamataura kana chii muri munhu wamwari inokuda kwokuti inini ndiri munhu ndakati ndiri munhu wamwari asi zvakandidzosa mashure kuti watiti ndiri munhu wamwari kweini takamirawo sei pamberi pamwari izvozvo zvikaita kuti musodzi yangu ide kubuda kuti wataura kuti ndiri munhu wamwari kweini takambomirawo sei pamberi pamwari munhu wationa ko mwari uri kuti kudii pamusoro pangu dai mwari atibatsira kuti nzira nyasha tasvika takuda kunosvika palansden ndobva tasungwa nevezimu ravai gurupu rezimu raini ratisunga bhazi rakaratiza ndokita tasungwa taiswa muchinhoi takasvika kuma6 kuseni yemusesandi tiripo ipapo taunganidzwa mabhazi anga ari 3 vai vatisunga vaye varipo takutaura nyaya tikutaura navo zvikanzi kuno mumwe iwo une mhanza kaivo kanzi wakutoita mhanza kanzi kana mudhara munogona mune mhanza ndikati ndinayo izvozvo zvega mukomana uyo mufanira yanga ari padyo neni akamira padyo neni zvekare zvikanzi mudhara hazvina mhosva kuti zvinhu zvenyu zvakaita sei amusi kubhadhara juti kunyange zvikaita sei amubhadhara juti kunyange zimu rakayaka kuti amubhadhara juti mukomana wakanditarira zvikanzi mudhara ka uri munhu wamwari iwe dai mwari tibatsira kuti nzira nyasha asi zvinofanira kukudzosa kana ndirini semunhu ndoti ndiri munhu wamwari asi she Jesu Kristu pavakaudzwa kunzi muri munhu wamwari imi muri mwanakomana wamwari havana kutora kuti ndazi ndiri mwana wamwari vakati nyarara nekutoti panika muonere kavakaona nako kuti ndiri kuzwa ndiri munhu wamwari asi ndiri mwana wamwari pane kamuona kuti hazvisi kubva mulaini reshoko ramwari dai mwari atibatsira kuti nzira nyasha saka zvinotora kuva nemweya wamwari kuti urarame uri matiri mweya iwoyo nekuda kwokuti pane zvinoitika n'anga inoya ikataura ikati ndarota ndinoziya iwe ukazodai ukadai neuchizvona zvechokwadi ndozvandakaita noziro exactly zvaari kutaura asi kana mweya wamwari uchirarama mauni unokwanisa kudza kuti iwe zvauri kutaura hazvina musoro izvi nekuda kwekuti pazvichanokuendesa zvichakuendesa pakumutenda iye kuti uyu munhu unotaura zvokwadi zvaachataura zvose zvaachataura uchazvigamuchira nekuda kwekuti wataura exactly zvawanga uchirarama kana kuti zviri kuitika mukati meupenyu hwako saka zvinokubata zvinokuisa mune chimwe chimiro chekuti kunyangwe shoko ramwari rikataurwa hauchisina hanya naro nekuda kwekuti pane kamutauriro kakaitwa neuyo unorarama zviri kunze kweshoko ramwari dai mwari atibatsira kuti nzira nyasha saka panofanira kuva nemweya wamwari kuti ukwanise kuziva kuti zvechekwadi n'anga yataura zvayo kuti nini ndakamira ndikadai but ndezvako izvo handikwanise kugamuchira izvozvo zvinotoda mweya wamwari kuti zvisakwanise kuzokubvisa pamberi pamwari nekuti kana zvataurwa nenzira yakadaro pakufamba kwerwendo uchanobatirira pazviri zvakubabatirira pazviri zvichakubvisa mushoko ramwari kunyange shoko ramwari rikataurwa nesimba kunyange zvikaitika zvataurwa nenzira iyoyo unouya munomu ukanamatirwa ukatadza kupora ukaenda ikoko ukanamatirwa ukapora do you think ukaramba uchita varume shoko riye rakanaka hazvikwanisiki nekuda kuti pane zvaitwa mauri neuyo usingatendi saka zvinonobata mauri zvokuti kana shoko ramwari harichisina simba mukati meupenyu hwako asi ukati wataura but hatikwanisi kugamuchira zvinhu zvakadaro
unokwanisa kufanira kuva nemweya waMwari kuti ukwanise kunzvera kuti zvazvauya nemutoo wakadai zviri kurevei, zvakataurirwa mashura aya zvinomborevei. Dai Mwari atibatsira kutinzirwa nyasha. Shura rikaitika harifaniri kuva chinhu chinonokubata kuti chikanganise kuti ukwanise kuona chiro nechikonzero chawakadanirwa naMwari. Shura rinofanira kunokudhonza, kukuisa muupo hwaMwari. Rinofanira kukudzosa mundakariro nokufunga pamusoro poupenyu hwako kuti kana Mwari waita zvakadai mukati muupenyu hwako, ko ini ndakamira sei pamberi paMwari? Shura raitwa zvaro, ko ini ndimbori chii? Dai Mwari atibatsira kutinzirwa nyasha. Zvinotora mweya waMwari kuti urarame uri matiri, kuti tikwanise kunzwisisa mano maneyo akaipa kana wakuda kutibvisa mushoko raMwari. Hazvikwanisike nekugona nekuchenjera kwedu, hazvikwanisike nekudzidza kwedu, asi zvinongotora mweya waMwari kuti ukwanise, kana ukararama uri matiri, tinokwanisa kuziva kuti aya mano maneyo akaipa. Izvi zvakuda kundiendesa kusiriko. Dai Mwari atibatsira kutinzirwa nyasha. Zvinotora nyasha nesimba noukuru hwaMwari. Ngativerengei kuna Job. Chapter 1 verse 1. Paiva nemurume wainge wakarurama achinzvenga zvakaipa. He was perfect pamberi paMwari, waimira neshoko raMwari. He was upright pashoko raMwari. Dai Mwari atibatsira kutinzirwa nyasha. Ipapo ndo pakauya nguva idzodzo, ndo pakauya mwidzo, nekuda kwekuti wakati akarurama, akanga ari perfect pamberi paMwari, nekuda kwekururama kwake, nekuda kweutsvene hwake, nekuda kwekutya kwake Mwari, zvichireva kuti mweya waMwari wairarama uri maari. Mweya mutsvene ndio waimutungamira, mweya mutsvene ndio waibata uri mukati muupenyu hwake. Saka pakazouya matambudziko, pakazouya miidzo, wakakwanisa kuikunda nemhaka yei? Nekuda kuti mweya waMwari wairarama uri maari. Dai ndakatirini ndiri kurwadziwa, ndiri kutambura, ndiri kuneseka, ndakagara kumadota, wouya ari padyo neni, wandinoti uyu ndiye ari padyo neni, uya oti kwadi kungotuka hako Mwari kuti ufe, because chimiro chauri ichi hachiiti. Ndatoti ashuwa wandinzwira tsitsi, wandinzwira tsitsi, regai ngotuka Mwari zvangu ndife ndizorore. Asi nekuda kwekuti murume uyu wakanga akazadzwa nemweya waMwari, mweya waMwari wairarama uri maari, akati unotaura semudzimai benzi sei? Zvakaipa zvinofanira kuwanikawo kwatiri, kunyange zvakanaka zvinofanira kuwanikawo kwatiri, nekuda kwekuti waiziva kwete nokuziva kwemunhu, waiziva nekuda kwekuti mweya waMwari wairarama uri maari. Nekuda kweutsvene hwake wakakwanisa kuramba akamira neshoko raMwari, wakakwanisa kuramba akabatirira mukuda kwaMwari, nekuda kwekuti pane chairarama chiri mukati muupenyu hwake. Saka hama dzangu ngatishingairei, zvichida gore rino wakapinda mugomba rakakunesa kubuda, zvichida wakapinda mune zvinhu zvaunoti kana ukafunga kuti ndakapinda mazviri, newe wega unotaka kudzikidza musoro kuti hazviitwe nemunhu izvi, hazviitwe nemukristu zvandakaita izvi, hazviraramirwe nemunhu anonzi mukristu. Kunyange niwakaipa mushure mekunge wapedza kuita zvawaita, waiuya womira wokuudza kuti kana newewo zvibvunza zvinoitwa nemukristu here zvawaita izvi, newe wobvuma kuti hazvechokwadi zvandaita izvi hazviitwe nemukristu. Asi Mwari une nyasha, Mwari unogona, watipa rimwe zvekare patinokwanisa kutendeka, kana patingati panove pekutangira
kuti takunopinda mune rimwe gore wochimira zvinoenda makumbo ako maviri woti Mwari zviro kwazvo ndinozviziva ndakakutadzira ndakafamba nemutoo usiriwo zvichida ndakatadza kuita zvinhu zvandaifanira ndichiita asi Mwari ndinokutendai mandipa another chance yekuti zvekare ndichiisa imwe mhiko yekuti Mwari ndoda kufamba nemi. Ndinokumbira Mwari kuti mweya wenyu mutsvene ngauchiva mandiri nekuti ndakazviona kuti kurarama kwangu kwenyama ino kufamba kwangu kwokugona kwangu kuno ndakakundikana asi Mwari ndinokutendai mandipa another chance yekuti ndikwanise zvekare kumira ndivowo zvekare munhu ane musana ndisafamba zvekare ndakaita zvekukotama asi kuti ndikwanise kuva munhu anofamba zvakafanira pamberi paMwari. Hama yangu, hanzvadzi yangu, kunyangwe neniwo ngatiipeiwo nemurangariro wekuti gore rinouya iri Mwari ratitenda kuti tipinde mariri tiripinde nekutya nekudedera nekuzvipa zvakaperera. Kana wakawa kufamba chidzadzarika sechidhakwa chiti ukadai waenda uku ukadai waenda uku waisa makumbo rimwe gumbo riruku rimwe gumbo riruku uri kufamba zvichida pamwe makumbo mamwe ese aenda kunyika wambodzoka chitora mukana uno uti Mwari ndakuda kuti mweya wenyu mutsvene uchirarama uri mandiri. Ndakazviona kuti ndakafamba neuchenjeri hwangu ndikakundikana aufu wakakwanisa kurarama zviri shoko raMwari ezimwe mweya waMwari usiri mukati muupenyu hwako. Tinganyepera tikataurirana tikaitirana sei kana pasina mweya waMwari hatikwanise kukunda. Saka shingaira tsvaka kuda kwaMwari kuti kuve mauri kana kwakurarama kuri mauri uchaona kuti kumira kwako mushoko raMwari kunosiyana nekumira kwemunhu usina mweya waMwari. Dai Mwari anzwashana kuti batsira. Uchaona kuti pawaikundikana wakukunda. Pane zvaikuremera hazvichakuremeri. Pane zvichida zvawaifarira uchitokatarora kuti zvakanaka kana wakuzviona uchazviona zviri zvinhu zvakaipa nekuda kwekuti mweya waMwari wakurarama uri mauri. Saka dai Mwari wachivasatinzira nyasha kuti gore iri ngarivo gore ratinotiwo kana tikatarira kuti hama dzangu Mwari wakumira neni wakurarama ari mukati muupenyu hwangu. Kana vari baba vorarama sababa, kana iri hanzvadzi yozviisa pasi sehanzvadzi yorarama sehanzvadzi, kana ari mwana worarama semwana. Kuti nekuda kuti shoko raMwari rinoti vana remekedzai vabereki venyu. Kungomuremekedza chete asina mushati akafunda haana kufunda kungomuremekedza chete Mwari akazvitarira woti this is good. Sezvaakaita pakutanga wakati wasika watawaita zvinhu kuti zvivepo waita akasika chakatarira woti it is good chakanaka kunge chiripo. Saka Mwari akazokutarira nemutoo wakadaro akati akaisa good yake pauri woti it is good woziva kuti zvanaka mukati muupenyu hwangu. Wakuwana zvaunofanira kuwana zvichibva kuna Mwari kwete neuchenjerana nekugona kwako. Dai Mwari atibatsira kutinzira nyasha. Varume vomira vaine misana yakasimba pashoko raMwari kuti Mwari ndandifamba sedera mushoko raMwari. Kana kuri kunyepa sababa ndanjinyepa, kana kuri kuita zvinhu ndandichiita nenzira isiri sababa, asi zvino Mwari ndakuti gore ramandipera manditendera ndichimira sezvinodiwa neshoko renyu. Mudzimai akati zvaringana zvakwana, nguva zvino yareba yakwana. Mushure mekuke 7 days dzapera akati ndakuenda ndachirarama ndiri nhapasi ndakuenda kuti ndichipiwa zviri zvangu ndichirarama ndakasununguka ndichirarama ndiri pamba pangu. Kana uri pamba pangu unokwanisa kumuka even na 10 hakuna unokubvunza. Kana uri pamba pako unomuka ukatanga kutenderera uchigadzira nekuda kuti pamba pako. Zvino kana pasiri pako zvinonetsa kuti umuke uwanikwe uchigadzira kuti maku shisha mauda kuedza kuita. Kana iye wamuka unotogara wakateya kuti uzive kuti iye muridzi kana washanya amuka here. Kunyange wakashida kuvata kunyange wadata unotomuka parapata
mamuka hata mamuka sei ngatichiendai utotanga kufamba uchinda. Asi kana wave pako hakuna unokubvunza. Saka kana wave mushoko raMwari, wadzokera mukuda kwaMwari, wave nohukama naMwari, zvanaka. Nekuda kuti wadzokera zvino panzvimbo ino kuchengetedzeka, ino ruoko rwokuti kana rwakubata hakuna shumba inouya ikakutora, hakuna kunyangwe ingwe inouya ikakutora, hakuna kana bere rinoswederapo, hakuna kana shumba kana nzou inoswederapo. Nekuda kuti wabatwa neruoko, waenda mupresence yeuyo unoshikiwa kunyangwe nemhuka. Kana wave muruoko rwake, hakuna kuti akakashirika diki chivi chihombechi achakwanisa kusvika pauri, nekuda kwokuti waenda muhupo hwaiye usina unotyiwa nezvivi. Dai Mwari atibatsira kuti nzira nyasha, zvinotora nyasha dzaMwari kuti tikwanise kumira nokurarama. Kunyangwe ona Dhavhidhi maari maiva nemweya waMwari, maari maive nokutungamirwa naMwari, akasvika afambe nokuziva nokugona nokuchenjera kwake. Paakasvika kuhondo kuye, vose vaiona nenyama, vose vaiona nokugona kwavo, vose vaiona nenjere dzavo. Vaiti vakamuona Goriati akamira apo, amira achimutarira, kana kunyangwe wako uchigeza sipo yakazara kufesu, kungozwa kuti zvanzi Goriati amira, waishinira meso, sipo yaikuvava kuyaipinda maziso, kana kumbonzwa kuti sipo yapinda maziso, nekuda kuti uchimutya kuti pamira zihofori remurume. Kungotaura kuti ndipei munhu wokurwa naye. Varume vainopinda pavainoita zvokumhanyisana nemadzimai vachirwisana, kuda kunopinda pakamanikana kuti vakwanise kunovanda. Dai Mwari atibatsira kuti nzira nyasha. Munguva yehondo mukoma wababa wangu pfuti dzakangoti one time vanhu vakagara vakaungana vakagara dzakangonzwa kuti vakasimuka vakakatana kuti kune mwana, vakamhanya nepanzvimbo yataita apa papindwi. Kana muri kumamisha mune saminzwa kamuti munososi, vakapinda neipapo mai guru taitosara, kona imi maakumhanya muchisiya mwana, kona imi maakumhanya muchisiya mwana. Unokanganwa. Saka varume vavaiti kana wamira murume kuti ndipei munhu wokurwa naye, nekuda kuti vaiona vasiri mumweya waMwari. Pakati kwasvika uyo akanga aine mweya waMwari, haana kuona Goriati nenzira yekuona kwemunhu, akamuona nenzira iri yeshoko raMwari, nechione chaMwari. Akati azvinobozoti pamirwa apa, asi kune mumwe wandinoziva, ndine nhoraundi yatiinayo, shumba yakauya ndikairwisa, bere rakauya ndikarirwisa, iwe ndiwe ani? Nekuda kuti maari maiva nemweya waMwari. Dai Mwari atibatsira kuti nzira nyasha, kuti zvinotora kuva nemweya waMwari matiri, kuti kana hondo huru dzauya tinokwanisa kudzikunda, hadzikwanise kutivhundusa, hadzikwanise kuti dzisvika patinotya, nekuda kwekuti tinoziva kuti ndiani ari kurutivi rwedu, tinoziva kuti une simba rakadini. Saka dai Mwari atibatsira kuti nzira nyasha, gore ratiri kupinda, mweya waMwari ngauve ndiwo unotitungamira, mweya waMwari ngauve ndiwo unobata mukati muupenyu hwedu, ngauve ndiwo zvose kuti tikwanise kurarama nekukunda zvinhu zvinounzwa nowakaipa, nekuziva nekunzwisisa mano yewakaipa kana akuuya. Nekuti kana akuuya anouya neunaku hwawo hwekuti kana iwe ukatarira nameso emunhu unoti chinhu chakanaka ichi, uyu ndiMwari chaiye uyu waita uyu ndiMwari nechawaita nokugona nokuziva kwako, uyu ndiMwari wandiitira uyu. Saka munoona zvinoitwa nowakaipa. Wakaipa unokuisa pachimiro chekuti kana wabata mauni wakaipa, unonokubatisa nenzira yakangwara yakachenjera, yekuti kana newewo
kudzidza nekuona kwako aukwanisi kuiona kuti apa asi Mwari uyu. Saka chose chawaona nechaitwa nechitsotsi iwe usina kuchiziva, maona Mwari mubatiro waita. Mwari unobata. Zvinotora mweya waMwari kuti ubate mukati muupenyu hwenyu, kuti ukwanise kuziva nekuda kuti pauchetera kuti Mwari ndiye waita, nechisina kuitwa naMwari, Mwari wandiitira, nechisina kuitwa naMwari, Mwari. Wofanana nemapostori yekuti kunyange akaona musikana kuti wakangomuchiva, so akamutarira akamuchiva, kana kuti uyu muda uyu. Mwari usiku wadarika uyu ndaroteswa naJehovha kuti uri mudzimai wangu iwe. Unopedzisira wasvika paextend iyoyo yekuti kunyange nisina kuitwa naMwari unonga kuti ndiMwari. Zvinoda mweya waMwari kuti ubatwe mukati muupenyu hwedu. Pane mwengo ndichiri mukomana, ndichida kuroora, ndakaenda kune imwe kereke yemeseji, ndakataura nomufundisi ndikati inini ndinoda kuroora, asi handiroore kunze, ndikunoroora ndoda sister unonamata. Saka braza vakanditi fambai muende kumakereke, ndobva ndaenda kukereke, ndichataura nezita chechi iyoyo. Ndasvika ikoko ndobva ndagashirwa, ndagariswa pabhenji repamberi, ndagariswa ndagariswa ipapo. Vakatanga chekuprofita, riri zvikanzi mweya uri kuti sister imimi sitru yamakapfeka iyoyo haiite. Ndikati Mwari kupusa kusvika pakadaro, abve kumusoro kudenga kuya kuzotaura pamusoro pekuti sitru yekuti inongooneka kunyange kamwana kari 14 years kakaona kuti mudzimai akapfeka sitru kakatomuchiva. Kamwana kegrade ke14 years kanitoona kakashiva. Mwari ukabva kumusoro kuya kumusoro kudenga kuzotaura pamusoro pesitru. Hariri zvikanzi nekiyo kamushira mweya uyo. Saka ndakazoti svinure, ndikati ndoda kuona chii chiri kuitika. Ndibve giri ndasvinura ndokutarira, chii chiri kuitika chechi muno. Service yapera, tabuda kunze tikaenda pastor wacho, brother, you see kubata kuri kuita Mwari pakati pedu, maona here Mwari uri kubata. Tikati chokwadi munhu waMwari, Mwari uri kubata pakati penyu. Ndobva ndadzoka kuno, brother vhene manga vatigadzira apa, ndiyo nguva yavaigadzira musha wavo uri panapo. Ndobva ndasvika pafoundation iri kuside, ndikati brother, Mwari andidzire nyasha. Zvandaona kuye zviye, uya hausi mweya waMwari. Kwanzaiwa brother, ndikati brother, uya hausi mweya waMwari uyu, uya hausi mweya waMwari uyu. Kwanzi nemhaka yandibva vaseka. Pasina nguva tagara ndakushanda kwaMr Bristol, ndasangana neimwe hama yaipinda ikoko, ndataura naye ndikati brother, ndakambouya kakuchechi kwenyuwe, ndikaona kuchitaurwa nemweya yakadai. Kwanzi brother, sorry, ndini ndaita izvozvo nemasista akadai. Tanga tatotaurira kuti ngatiite hedu. Kutotaurira ndikati naye munhu waMwari, sei musingatyi Mwari kusvika paextend yakadaro yekunyepera Mwari kuti ndiye wazviita, imi muri imi mazviita. Kanzi sure brother, takakanganisa ipapo. Asi pasi wakatadza kuona kuti iye hausi mweya waMwari. Zvinotora mweya waMwari kuti urarame uri mauri, kuti ukwanise kuziva kuti idzi anhema idzi zvatakuita izvi zvakunyepera naizvi. Saka tsvakai mweya waMwari kuti urarame uri mukati meupenyu hwenyu, urarame mukati meupenyu, tikwanise kuziva nekunzwisisa. Nokuti kana wakaipa achiuya, unouya neuchenjeri hwese kuti akubvise pachioro nechikonzero chaakada. Shato kana chida kubata mhuka, haingouya nongoti regai ngoti fana pati. Inouya neuchenjeri, ichifamba zvishoma ikati kamhuka kubva katarira kuti paita mavara asingaita chii chiri kuitika. Saka reflection yezuva riyeri kuruva kuri kuita zuva nemavara ayo, kanoramba kakatarira kusvikira kabatwa. Saka ndo zvinoita wakaipa kana achiuya, hama dzangu, unouya nenzira iyoyo yekuti kana wakuitisa chinhu chaakuitisa hauchakwanisi kumira uchitaura kuti chandina kuchiita. Hazvigoni kuti umire uchitaura kuti inini varume sinzi gore rino kutanga kwegore ratakupedza rini handina kumborova kuchechi. Iwe wakarova nenzira yekungorovha.
kuti uchamira chitema kuti ndina kurofa azvigoni. Paunongorofa mangu audza kuti nesimba rinotanga kupera. Panoita chimwe warofa, panoita chimwe warofa, panoita unozozona kuti kana kuchechi kwacho kana Sunday yacho munoziva kana Mwari mweya waMwari uchibata uri mauri Sunday inokuremera kugara kumba. Ndinokuudzai chokwadi pamberi paMwari. Unotambura kuneseka kuti nhasi Sunday ndinobve kuchechi zvingaitika. Kuremerwa kunyange uri panzvimbo ipi unonzwa kuti zviri kuramba. Kana uri kukauri kana kuri kungave kumusha unopedzisira watoenda pane denomination kuti gande ndinotenda navo. Nekuda kwekuti mauri mune mweya waMwari uri kubata uri mauri. Asi kana mweya iwowo musina, kurofa kuchechi kuuya zvinongofanana. Asi dai Mwari watibatsira hama dzangu kure. Wombotiwo Mwari mandipawo pokutangira kuti ainini Mwari ka ndinozviziva ndakareswa. But Mwari chindibatsira iwo kuti ndimire munyasha dzenyu. Hauziva handizivi kuti gore ratapiwa iri unoripedza here. Handizvizivi ini kana newe hauzvizivi. Saka kana usingazvizive mira munyasha dzaMwari kuti kana richizotadza kuripedza nditadze kuripedza ndiri mukuda kwaMwari. Zvinonakidza zviripo zvinobata meso asi hazvina maturo, kunongova kudzingana nemhepo. Saka Mwari watipa umwe mukana, watipa umwe nguva yekuti kana tapinda mugore iri utiwo Mwari kamugore rino chindibatsira iwo Mwari ndochishuwo changu kuti ndifambe mukuda kwenyu. Mweya waMwari urarama uri mauri. Ndinokumbirisa nenyasha dzaMwari. Hazvina mhosva kuti zvakuremera sei, hazvina mhosva kuti zvakurwadza sei. Uya kuimba yaMwari. Zvichida ndingave ndinoita kukanganisira, zvichida ngave aniwa kukanganisira, don't worry. Usatarira kukanganisa kwandakuitira inini. Iwe uya kuimba yaMwari. Nekuti Mwari ndiye zvose mukati muupenyu hwako. Unganakidzwa nhasi asi zvinosvika pazvinoguma. Tsvaka mufaro wezvokwadi, mufaro usingagumi, mufaro usingaperi. Iwoyo mufaro wekuti kunyangwe wakubva panyika ino unonzwa kuti ya zvaita. Hama iye yakati yakubva panyika ino ndibrother Bosworth. Hanzi vakajamba pamubhedha vakataka kukwazisa vanhu vanga vasingaoneka. Hama inini I like that. Ndinozvidawo izvozvo kuti dai zvaitikawo mandiri. Vapedza kukwazisana nehama ndokudzokera pamubhedha. Vazva vakabvunzwa zvikanzi hama ndeipi nguva yaunonyanyonzwa kufara? Zvikanzi iyo inei. Ndiyo nguva ndikunyatsokunzwa kuti ya ndino mufaro. Dai ndanga ndiri ndaudza kuti varume nguva ine iri kundiremera hama dzangu ndiri kurwadziwa ini hama ndaichema. Asi hama ini kuda kuti mweya waMwari wako uri mairi wakuoneswa kwaari kuenda kuti kwakanaka sei. Akati ndiyo nguva yakatakamirira ndikunzwa kuti ndo mufaro wangu. Nguva iyo hama dzangu iri kuuya mukati muupenyu hwedu. Dai Mwari achibatsira kuti nzwira nyasha kuti tishingaire nokutsvaka Mwari. Ngapasave nechinhu chinobvisa pamberi paMwari, asi kuti ngatirambe takamira mukuda kwaMwari. Ngativerenge kuna Numbers. Chapter 14. Verse 40. Mtangira pa 40. 40. Maita nyika. Vakafunga nokugona kwavo mushure mekunge vatambudza
vaita kuti kereke yaMwari itadze kuona simba nokuru hwaMwari. Vaenda kunoshora nyika ndokunodzoka ndokunopa wrong report. Kwataenda kuita hazvina kumira zvakanaka. Kerekezo ndokutanga kuchema vanhu, ndokuchema pamberi akati varume ava. Saka vapedza kudaro hanzi vamwe vacho vakafa. Vakasara vacho ndobva vati zvino tatendeuka. Nekugona nekuziva nenjere dzavo. Tatendeuka isu. Tatareurura takataura zvese saka takuinda. Kanzi aiwa zvakatora kumaka ine mweya waMwari. Kanzi aiwa varume mataura zvenyu kuti matendeuka zvenyu zvamataura pati hamuna kutendeuka sekuda kwaMwari. Hamuna kuita sezvinodiwa naMwari. Vakaita nekugona nekuchenjera kwakuti tagadzisa nyaya. Unosvika paunotiwe ukatarira kuti nyaya yangu yagadzirika. Ndaigadzisa nyaya yangu yanaka. Zvinotora Mwari, mweya waMwari kuturara muri mauri kuti uzive kuti yanaka kana kuti haina kunaka. Nekuti ukaziva uriwe haina zvainokubetsera. Ndikaziva ndirini handina zvandaita. Saka varume vakati tatendeuka isu vakagutsikana kuti tatendeuka tagadzisa nyaya. Zvikanzwa rume musainda nokuti mweya waMwari hausi nemi. Kanzi aiwa takuinda ndobva vaikwira ndokuinda ndokunokundwa ndokunorohwa ikoko ndokudzika vachidzingirirwa nekuda kuti mweya waMwari wanga usiri pakati pavo. Saka chinonyanya kutikundisa hama dzangu nokutizivisa kuti tatsveyama ndabva pashoko raMwari ndokunge mweya waMwari uchirarama uri mandiri. Tinofana kuva vanhu vakangwara nemweya waMwari. Ndosaka zvakanzi ngwarai senyoka asi mururame senjiva. Nekuda kwekusaziva kana nekuda kwekuti tabatwa tapinzwa mumusungo nenzira yowakaipa nenzira yekugona nekuchenjera kwedu, tinoramba tichifamba tichiinda tichibuda munyasha dzaMwari tichifunga kuti hatichiri pakutenda. Handichiri pakutenda. Iwo chitochedzemuka uchiinda handichiri pakutenda. Nekuda kuti waita nekuziva nekugona kwako zvekuti newe paunozozviona it's too late. Saka dai Mwari wachibasa kutidzira nyashama. Shoko rakatidana rine simba. Shoko rakatidana rinogona kutitungamira. Shoko rakatidana iri ngatizvininipisei pasi peshoko raMwari. Ngatisave vanhu vanoziva kudarika avo vanotitungamira. Ngatisasvika pachiyero ichocho nekuda kuti kana Mwari akakutarira uchaenda nenzira yaunofunga kuti zvinhu zvakandinakira iwe wabva munyasha dzaMwari. Ndinokuudzai chokwadi, kana mwana akasitadza kuremekedza mubereki wake, murasiki uye mwana murasiki uye wakafunga kuti ndinogona, wakafunga kuti ndakangwara, ndokubva mupresence yaBaba, ndokubva mukuchengetedzeka kwaBaba, akaenda onai zvakanomuwira. Saka wakaipa une nzira dzaanoita nadzo kuti atibvise pamberi paMwari. Uchitikana wakatarira iwe unoti ndichiri pakutenda, iwe wabva pakutenda. Tsvakai mweya waMwari, tsvakai kuda kwaMwari kuti kurarame kuri matiri, nekuti kana mweya waMwari wakurarama uri mandiri unozvininipisa, unozviisa pasi, wokwanisa kugamuchira zvaunofana kuchigamuchira. Dai Mwari atibatsira kuchinzira nyasha. Iwe masi uda kuchita maningi dawa, uda kuchita maningi dawa, uda kuita sei nekugona nekuchenjera kwaMwari akati pamatambiro kwakutambirwa uku zvamaita izvi hazviitwe izvi, munomutsura nenzira yakadai makati muri vananimi. Dai Mwari watibatsira hama dzangu, zvinoda mweya waMwari kuti tizive zvatinofanira kuraramira kana tichida kunosangana naShe. Tizive nekunzwisisa kuda kwaMwari. Tinozviziva sei? Mweya waMwari unofanira kurarama uri matiri. Usatendera mweya usiriwo kuti ubate nekurarama uri matiri. Dai Mwari watibatsira kuchinzira nyasha. Ndochikonzero chinzi kune vakaita mabasa makuru asina zuva iroro.
zvichakona muchitikana nemuchona kuti asizoshuwa pane vamwe munoti mukatarira kana mukatata hama ndidzo dzinonzi hama dzinofanira kunopinda muusheka idzi isusu tichizvisa kuti idzi ndidzo hamaka idzi kwete isu asi noziva iroro zvichakona tsvakai mweya waMwari mukana uchipo mweya waMwari unodikwa kuti tikwanise kufamba nokurarama zviri shoko raMwari todafanira kuyambirana nokuzivisana kuti nguva yatikurarama mairi inoda mweya waMwari nokuzvininipisa mukuda kwaMwari kana zvikadaro zvinotiitira zvakanaka dai Mwari waitibatsira kutinzira nyasha musakwira hama dzangu dzatinoenda takuziva chitakura tinonzwisisa isu tisiyei tiinde nekuziva nekugona kwavo nenjere neexperience yavo yekufunga kuti takanamata nguva yareba ina I don't care kuti ndakauya message muno munguva yakaresa but handifanire kuva kuzvikudza kuti inini matona ndisi wakuru takauya kare ndinofanira kuramba ndiri mwana ndichitsvaka kuda kwaMwari nekuti kuti kana ari mwana unotarira kuna baba kuna mai kuti handibatsireiwo anochema akatarira kuna asi kana ndakufunga ndakura unoti baba havana basa amai havana basa uyo hana basa ropafadzo inobva mukuremekedza vabereki ndoma inobva imomo dai Mwari watibatsira kutinzira nyasha ndosaka zvakanzi namazuva kupedzisira mweya wakaipa uchabata nekubata kukuru uchabata nesimba ukaona zvonyorwa zvonyorwa mubhaibheri kuti kune mweya uchabata hausi mweya wekutamba nawo usatorera mweya iwo pasi mweya una mano zvikanzi ndiani unganoita kuti ahabhe afe ndiani dai Mwari watibatsira kutinzira nyasha umwe ukataura zvavakataura umwe ukati aiwa ndichandopinda muvaprofita vake wotanga kutaura ukauya mweya ukapinda mambo muchanokunda chimwe chagadzira nyanga ichi chikadai mambo muchanokunda dai Mwari watibatsira kutinzira nyasha zvinotora mweya waMwari kuti ukararama uri matiri tikwanise kuziva kuti ave mano akaipa akuda kutondibvisa pamberi paMwari ende for sure ukatadza kumakunda unobva pamberi paMwari hazvina mosha kuti wakangwara sei hazvina mosha kuti wakaita sei hazvina mosha kuti waane makore akadi uchiri uri mumessage umu kana ukatadza kuva nemweya waMwari zviro kwazvo hakuna kwaunoenda saka ngatirambei tiri vana vacheche mushoko raMwari tichidzidza kubva pashoko raMwari kana tikada kuzviita vanhu vakuru tichasvika patinokundikana vakafunga kuti takura taakuziva taakugona taakuinda asi vakanosvika vakakundwa nekuda kuti mweya waMwari wanga usiri pakati pavo Ishe Jesu Kristu vakakunda nekuda kwekuti mweya waMwari wairana mauri mavari Job wakakunda nekuda kwekuti mweya waMwari wairana mauri maari David wakakunda nekuda kwekuti mweya waMwari wairana mauri maari Shadrach, Meshach na Abednego vakakunda nekuda kwekuti mweya waMwari wairana mauri mavari havana kuzviita nokugona nekudzidza kwavo zvekudzidza zvaisashandi pai asi zvaida mweya waMwari kuti vakwanise kukunda saka ngatishingaire kutsvaka mweya waMwari kutorana muri matiri tikwanise kukunda zvatinosangana nazvo ezilongo tichirarama panyika pano zviripo zvatinosangana nazvo zvinokukwidza BP zvinokushayisa mufaro zvinokuita kuti urasikirwe neappetite unosangana nazvo asi ndapota hama dzangu ngatishingaire kutsvaka Mwari kuti Mwari ngaave ndiye mutungamiri nemurwiri wedu Mwari ngaave ndiye muchengeti wedu mweya waMwari Mwari ndinokumbirawo nenyasha dzekuti gore randakupinda iri ndinzirewo nyasha kuti mweya wenyu ubate uri mukati moupenyu hwangu kuti ndikwanise kukunda kana mweya waMwari usiri mauri hazvinetse kurovha kuchechi
hazvinetsi. Ini ndakakuudzai ndikati hazvina mhosva kuti ndambuya wangu kana ndiani wawe dai wangu asinganamati ambuya wangu kuti vauya kumba ndotaura kuti ambuya hama dzangu ndazotadza kuuya kuchechi nekuda kuti ambuya wanga uya kumba. Zvingaitika izvozvo. Ambuya ngatiendei kuchechi pamwe chete tononamata Mwari tozodzoka. Kana vatiwo haasina kuenda sara yambuya inda kuenda kuchechi ndozokuona indadzoka. Hama dzangu Mwari watinotamba naye uyu, Mwari watinotamba naye uyu, tiri kunomira pamberi pake tichitongwa. Ngatisatambe ina Mwari uyu. Dai Mwari atibatsira kutinzira nyasha. Tinofana kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Tinofana kumurumbidza mukuzara kwose. Ndinozviziva zvinorema zvinorwadza. Pane dzimwe nguva unopinda mune zvinhu zvinonyudza asi usakangana kuti Jehovha ndiye murwiri wako, Jehovha ndiye muchengeti wako. Ndapota ndakumbirisa kunyangwe neniwo zvekare ndinoshuwa kuti dai Mwari wave ndiye unonditungamira. Kunyangwe nemhuri yangu izive kuti kuna Mwari, kunyangwe nemhuri dzenyu zizive kuti kuna Mwari. Pane chose chaunoita ngavazive kuti kuna Mwari unofana kunamatwa. Musadzidzisa vana kusaziva kuti kuna Mwari. Maakuvata itai kuti vazive kuti kuna Mwari. Maakudya zivai kuti namatai kuti Mwari tinokutendai machiwanisa chokudya ichi. Kune vamwe vasina kuchiwana. Dai Mwari watibatsira kutinzira nyasha. Kwanga ndiri kuZambia uko. Wana kamwana kakadai so maexplainera akanoita shoko raMwari takakatarira tikati itu tuvana itu. Kana akauya muno mkuti kakauya muno mkuti kakauye kataure nemi munozona kuti kana enda kabvuma ndikati twana tiri kuziva zvatiri kuita. Tinoziva but handizoziva kuti pakutenda kwacho zvakamira sei, asi kuziva kuti kuna Mwari tinoziva. Ndio zvinofana kuitwa vana vedu ava vazive kuti kuna Mwari. Vakaziva kuti kuna Mwari zvinovabetsera pakufamba murwendo, kwete kuvadzidzisa kuti hakuna Mwari. Mwari uri kuuya kuzotonga vanhu. Ngativerengei nchasiya rumwe rugwaro then nekuda kwenguva yedu ngativerengei kuna Psalms chapter 51. Tikuda kuti tipinde mugore tinamata. Verse 11. Naita inyu. Musandibvisa muupo hwenyu. Ngachive chishuwo chako. Mwari musandibvisa muupo hwenyu. Mugore riri kuuya iri. Dai Mwari watibatsira kutinzira nyasha. Musabvisa mweya wenyu mandiri. Nekuti wakaziva nekunzwisisa kuti kana mweya waMwari wabviswa maari ipapo ndio panokuparara kwake. Saka wakachema pamberi paMwari akati iye musabvisa upo hwenyu mandiri. Uyezve mweya waMwari, mweya mutsvene ngausabvawo zvakare mandiri. Nekuti ndinoziva waiziva kuti kukunda nekurarama kwangu kuri mushoko raMwari. Mweya waMwari ndio unogona kundichengeta nokundifambisa kunyangwe pandinotsika, kunyangwe pandinovata. Mweya waMwari ndio unokwanisa kunditungamira kuti ndifambe zviri zvazvokwadi, ndirarame zviri zvazvokwadi. Wakazviziva akaona kuti kana ndiri ini shuwa handingazvikundi zvinizvi. Saka unochema pamberi paMwari kuti Mwari musabvisa mweya wenyu kwandiri,
nekuti ndinoziva kuti ndounondichengetedza, ndondoziva kuti ndonogona kunditungamira, ndokuti ndinoziva kuti handisviki pandinotya, kunyangwe pane mwenga wadzora kati kunyangwe ndikafamba nepamvuro mupata werufu handityi, nekuti mweya wenyu unonga uchirarama uri mandiri, mweya wenyu unonga uchibata uri mandiri. Saka dai Mwari wachibatsira kuti nzira nyasha kuti hama dzangu ngachive chishuwo chako, ngaive tariro yako. Ngorera tiri kupinda kuti Mwari ndichengetedzei murimi, ndirwireni murimi, fambaiwo neni. Ndinoziva nyika inorema, asi ndinokumbira kuti Mwari ndibatsirei, kumbira kuti mweya wenyu ngaurambe uchifamba uri mandiri. Ishe vakuitire zvakanaka Mwari wave nemi. Hama mukatipa song imwe chete tobva tapinda mukunamata.